Takaropafadzwa nevana vedu vatatu, tadiwa naShe, tawana nyasha nataropafadzwa. Regai ndisino nguva inokuzara kwayo, tese takasumuka, tose tichiombera maoko. Hanzi tenda kumuprofita kuti ukunde. Hallelujah. Sunday yekutanga kwegore kureva kuti tapinda muna 2024. Mwari vachikudzwa. Chimboomberera Jesu maoko. Tiwane hedu patingagara pasi tigamuchire muvhangeri Masuka naamai, our deputies, muzita raJesu. Hallelujah. Vanhu vanoshandika navo, vasingarwadzi kushanda navo, kuti vhangeri riparidzike zvakanaka. Ndigamuchire zvakare baba manhivi naamai, our youth leaders and teen leaders, vanga vachilidza intercession muzita raJesu. Hallelujah. Pamwe chete navanyabadza vanga vachitipa zviziviso. Ndinotenda Mwari kuti tatanga gore zvakanaka. Mai mufundisi varipo, Shanoni aripo, Ngavongwe aripo, pamwe chete nakunaShe. Mwari verugare vachikudzwa muzita raJesu. Hallelujah. Vabereki vese ndiri kuapila kwamuri. Vabereki vese ndinzweiwo mundinzwisise. Moyo wangu unoda uye ndiri kukukumbirisai. Let's spend more time training our children than loving them. You can only love a child until 18, and your love is limited thereafter. Can I repeat this in the Chirevesa? You can only love your child until 18, kana nyasha dzikawanda, until 24, kana aenda ku university. After that, you are not able to love them. The world will deal with them. Rimwe zuva ndiri kwaRisape, ndichitenga mubhedha, ndichitengera mama wangu mubhedha, ndakanzwa windi achiti, ukasarera mwana zvakanaka, jeri nezvirwere hazvimusiye. Vabereki tiri kuspenda more time loving our children when we are supposed to instill discipline. Baba vangu, the late, said to me, we are 5 boys. Kumba kwedu, 1968, 1970, 1973, 82 and 84. Takwana till 5. Those are the dates of birth. Apana date of death. Kuroti tiripo. Rimwe zuva ndakanyorerwa ripoti na teacher yanga yakanzi mukomana unomanya asi metsi dzakafoiriwa. Baba vangu vakandirova ndiri form 2 vakandiudza vakati, iwewe handikusiye sekusiya kwandakaita vakoma vako. You either die or you make it. Ende zuva iroro pavakandirova, mama vakanga vaenda kurufu. I hated him with so passion. Unoza pane pekuti unovenga munhu with passion. I hated him with passion. Ndikafunga kuti hava reason. Rimwe zuva vakandinyadzisa, ndabva kuchikoro form 3, vandabva boarding ndikanogara patsime, ndakagara pamugomo. Takaungana so nevasikana tichitaura nyaya. Baba vangu vakaendera vasikana vesewo, pakati pavo pavana mudhibhisi. Vakati, mwana wako akapiwa pamuwiri nemwana wangu. Ina handipindira, handikuona murora kumba kwangu, I'm not ready. Ndikanorohwa futi. Murikuza endedzera. Patakazoenda kuboarding, vakomana vaipoya vachienda kugirls. But ini ndaiziva mhando yemhuka yandanga ndasiya kumba, kuti kudaidzwa kwemurume uyu kunogona kusakadza chiunu ichi nechitrobo. So I used to know kuti uko handiendi, kwete nekuti mabhebhi ndaisada. Ndaivada because ndandisingazivi zvazvinoreva kuvada. Asi shamu yainyatsondiudza kuti you cannot do it. Vabereki, I want to repeat this.
You may not like me for who I am, but I'm not going to change for you. Mukatadza kurera vana zvakanaka, muchachema misodzi kusvika mafa. I repeat this. Ani nani anoda mwana wake zvekudarikidza kumuda asingamurayire achafa achichema. Vamwe venyu muchatadza kana kuvigwa because vanoviga munenge musina kuvaitira zvakanaka. Ma-teenagers ari kuita musikanzwa to the extent yekuti vekuushering vari kutokumbira vana baba vanogara uko mukati mavo. And inini I'm not going to tolerate this. Kana mwana wenyu asingagoni kushanda nini, munobuda munotsvaga imwe church. Panapa we instill discipline. Musi we-crossover taive nevana ma-teenagers vaibatana mazamu panze ende ndovaziva. Komana nemusikana vatori muno nevabereki vavo varimo. I repeat this ndichirevesa. I spoke to Professor Nyabadza, to Professor Mkwembi ne-ushering. Mwana mu-teenager anoonekwa ari panze during service aine musikana kana mukomana vari true, I'm going to beat them on the pulpit. Kana vabereki musingadi munoti mufundisi wedu siyai, that's the last day you come here to worship here. We cannot have teenager pregnancies. We cannot have mwana anoparadzwa upenyu nekuda kwemubereki ari kuchengetedza kusaziva. Bhandari urai, shamai urai. Ndinemere vabereki. Kana imi musingadi paanongouya akabatwa nemaasha because havasi kubva naye panze vachimunondizevezera vari touya naye kupulpit. Kana imi musingadi munongonozevezera vamasuka kuti tipehedu mwana wedu, mwamatotora mwana wenyu matobuda. Munotsvaga chechi inoitwa zvese zvese. Ndinodaro ndinoda kuti chechi ite vanhu 1000 but not in a trash. Vana vachikura vanoiswa padiscipline. Mwana wese wandichawana achitaura muservice vamwe vachinamata anoona unogara pabhenchi apa. Akagara kekutanga, akagara kechipiri, akagara kechitatu, we are taking disciplinary action. It's so sad kuti tine vana kusanganisira at family level vana vema-siblings vainzi musiye aite zvaanoda. But kuita zvaunoda hakuna kwakunokusvitsa. Dai maiziva marwadziro anoita kushanda mumba. Dai maiziva marwadziro anoita kuita dhaka boy. Dai maiziva marwadziro anoita kuita basa rese rese. Isu vamwe takapaenda nekuti vabereki vanga vasina zvikwanisiro. Isu vamwe takapaenda nekuti takafirwa tiri vadiki, tikasiiwa tiri nherera, tikashaya akatitarira. Muri kunzwa zvandiwedzera? Vamwe takapfuura napo nekuti vabereki havanombobvira vatiudzawo zvakanaka, naivo vaisazvizivavo. Manzwa zvandiwedzera? Mai vangu vaigara vachitaura vachiti handina kuenda kuchikoro mwanangu nekuti vabereki vakati havadzidzise mwanasikana. Baba vangu vaigara vachindiudza kuti ndakatamba neupenyu. I drank beer and I smoked. Don't do it. Ndaisaudzwa nemutorwa, ndaiudzwa nababa wekundibereka. Mwanangu, ndakamwa doro, ndikaputa mbanje, ndikaputa fodya, ndikatoitira utsinye nemukadzi wangu chaiye. Asi iwewe, stop beer, stop. Ndichiudzwa nababa, urege kurima mwanangu zvandiri kuita izvi, urege kutemera vanhu huni zvandiri kuita izvi. Baba vangu vakafa vachipfeka hovhorosi nehwashu kuti ndiende kuchikoro. Kune mamwe ma-teenagers ari kuitira vabereki utsinye. Mawanirwe anoita mari nevabereki anorwadza. Vabereki, they are being belittled. Murume mukuru anodaidzwa nezita John anouya achimanya kungoti pave nechingwa, pave nesipo, pave nechekudya. Ma-teenagers 16, 17, 18, 19. You understand what I'm saying? It's not like we are dumb. Let's value the opportunity to go to school. Let's value the opportunity to study. Let's value the opportunity to dress nicely and bring honor to our parents. It's a sad story.
I think 2 days before, I was trying to stop a death of a 19-year-old boy. Angama tudoro turikumusha utu munotuziva tunonzi tuchi turikunzi tumbwa. Vabereki vacho havandizivi, ina handivazivi. Vakangopiwawo nhamba dzangu neakavapa kuti ndinamatire mwana airesuscitatwa amwatumbwa. But unfortunately, by the time they called me and I tried to pray, the child was gone. 19, that's pure life, pure future, pure tomorrow. Ari kutsvaga excitement, ari kutsvaga kuseka, ari kutsvaga laughter, ari kutsvaga joy. Obva amatumbwa vatatadza kumubatsira vafa. Handivazivi. The only thing that I remember from the mother was, mfundisi ndiye ega mwana mukomana wandinaye. That's all I remember. Pastor, this is the only boy that I have. I don't know kuti vane vamwe here vana, handizivi kuti havana here vamwe vana. They are a family. Pakafa mwana, contract yedu yanga yatopera, because vakauya kwandiri vachifunga kuti pamwe ndogona kumisa roof. Unfortunately, I didn't. Unfortunately, I didn't manage to help them. The child died. And I don't know. Kuti vanhu vakaita sei. Vakangoti, Pastor, we have been referred. We are at the point when we need you. We are strangers. Say something. This is the only son, and the son is gone. Vanangu ba teenagers. And this is maybe I'm so passionate and deep into the future. But ukatarisa upenyu unorarama vabereki. Kana mwana akasaita zvakanaka, hunorwadza. Nekuti no matter how successful we are, simba rinopera, harizi permanent. Right now I'm at the peak of my powers. I can buy my food, I can buy my car, I can walk, but there is time that I will need nga Shona and kunashe like never before. There is time that I will be sustained. Never na ava nguva iyoyo ne church inenge isisiripo. Ndiri mfundisi ndinofunda ku church at 60 or 65. No matter how much you love me, I'm going to retire. I will need Ngavongwe, I will need Shona, I will need Kunashe to sustain me. Meaning to say, no matter how high I fly, no matter how effective I am, if I don't get the supportive structure in these three, my end will not be nice. Vabereki tikashanda nevana tine murangariro iwoyo, pamwe pacho tinovatsura pavanoda kutsurwa. My mom passed on at 77. She could not do much for herself. She was good at Shona again, looking after her. Chikaf, Jesse, Munana Gogoma mina okudzimba, ma 80, ma 90, they can't fend for themselves, they need you. Mangwana, you need your children. Let's pray for our children. Let's tell them the truth. Let's share them the truth of life. Let's not celebrate them when they are naked. Let's not celebrate them when they do something wrong and think the church is hard on my child. Zvine inawo mfundisi zvemwana wangu. Vamwe vanhu vatinavo munomu ma 28, ma 30, ma 35. Dai vaidzokera kunoita teenager, vamwe vacho vairarama zviri nane. Unfortunately, you don't overstep that age and you have a time to correct it. Once you are out of the age, you are out of the age. The character that you use for the entire life, you develop it from about 9 years to 19. Then the character is now a shirt made of iron. Kuchinja kunenge kwakutoda double grace. Vanangu, vabereki ndokukumbirai nemutsa waMwari, musanyepera vana, budirai vana pachena. Regai kunyepera vana kuti zvinhu zvakanaka. Kana upenyu husina kumira mushe, tsanangurira mwana pavakarasika, kuti mwana arege kunyurazve pavakarasikira iwewe.
manzwa vanhu vabereki zvandiri kuedza kutsanangura. Kana tisina chatinacho, mwana akabvunza kuti sei tisina imba, sei tisina motikari, sei takaomerwa, ngatirege kunyepa, ngatigare pasi nevana tivatsanangurire patakarasika nepatakaremerwa kuti vana vedu varege kudarika nepatakadarika napo. Ndinofara kuti vana vese vari pano vari kuenda kuchikoro. Ndinofara kuti vana vese vari pano vane hembe. Asi kune vamwe vedu vari pano vanoita mabasa anorwadza, kwete nekuti vanga vasiri intelligent, kwete nekuti vanga vasingagoni. Vamwe vacho vakafirwa nevabereki, vamwe vacho vakaremerwa, vamwe vacho vabereki vakanga vasina. They just didn't have. I went to school, to boarding school. I never had a jean. Andina kumbopfeka fubu, andina kumbopfeka Nike, andina kumbopfeka any label kusvika ndapedza kuchikoro. Kwete nekuti vabereki vaisandida, vakanga vasina. Ndakatanga kuzodya pizza 2008. Ndoba ndakatanga kudya pizza. Ndato in my 20s. That was 26. Tanga kuona box repizza so uchidya kuti zvinyama zvakadai izvi vanhu vane disorder vanosanganisa ichishata pizza isikanaki. Why? Kwakanga kusina anything close to pizza in my background. Ndakatanga kuona microwave ndatobva kuuniversity kuti chitv chinodziisa nyama chakamira sechi because chinese kureva kuti upenyu hwanga husina kumira zvakanaka. Vana vedu maona matabu, maona matv, maenda kumamall, maenda kumamovie, madya zvinonaka, madya McDonald's, madya Space. Chivaiwozve an upgrade of us. Unoziva kuti pamwe pacho pane chokwadi chekuti samufundisi ndombobvunza kuti ndinobvumidzwa here kuchitaura, but pamwe pacho ndikasachitaura ka unogona kurwadziwa. Vana vari kuma teenagers pakati pavo pane vashandi vavo. Same class, umwe ndi employer, umwe ndi employee. Mu same class. Unoziva kuti ndinorwadziwa kuti mumwe munhu anonotenga bhasikoro rekutambisa rinoenderana nepei yeumwe munhu. Chitoi urombo hunobikwa haumuke uri murombo. Hunobikwa either nebackground oro nenegligence. Imomo tine vabereki vaitogona chikoro vakada varume kana vakadzi vakatanga kubatwa zvipfuwa vari maform 2. Unotoziva kuti uri kutambudzika nekuti wakabatwa mazamu. Utori pano wakanditeerera uri kuti mufundisi dai mwana wangu asina kuita zvandakaita. Dzirimo shasha dzakaramba chikoro havazi varombo nekuti vanga vasina mukana, varombo nekuti vakaonererwa nguva yavaifana kudzikama. Vamwe vakakoshesa mapangi, vamwe vakadropa masubjects. Now zvinhu zvaoma. Unonyatsa unoti shasha ndaikunda kuchikoro, uyu ndaimukunda kuchikoro, but hauna kukoshesa zvawaifanira kukoshesa panguva yavaifana kuzvikoshesa. Nanhasi you are paying the price. And the poverty is a habit of repeating itself. It was you, now it's your child again. And I can't say more than this. Anedzevetse kunzwa ngadi. Asi vamwe venyu nenguva pfupi inoteera ndisati ndaretire. I'm 41. Around 50 pandinotena 50 or 48 vamwe venyu mune makutoziva kuti ini ndiri kutambudzika but Pastor Jiriji vakataura nini. Ini ndiri kushayiwa but Pastor Jiriji communicated to me. Vamwe venyu muchanzwa izwi rangu richiita echo, warara nenzara, washaya mari yemapamba, woti pane akambonditaurira ndikati zvinei naye. Dai mikana yaipiwa vamwe vedu vari munoka. I understand them fully. They never, no one gave them a chance. Can I repeat this? No one gave them a chance. But I'm happy with the teenagers we have and the Sunday school, they have a chance. Vabereki ndinopedzisa nemazwi aya.
let's not focus on loving our children. Let's focus on training them. Let's train our children. Let's spend time telling our children about life. Moyo wangu unorwadza pese pandinopfuura nemumukuku. Unoziva kuti kune mumwe munhu wekuti ane imba yekuti mamwe mabedrooms haana vanhu. As I speak today, kune mamwe mabedroom asingavhurwi. Anongovhurwa ongodongorerwa. Kune vamwe vanhu vari kurara kunge makonzo. Baba namai pamusoro, vana pasi, zvinhu zvese zvakatsokodzerwa kudai. Kune vamwe vane mai, kune vamwe vanhu vekuti they are blessed beyond, but the blessing, it does not wake up yavepo. It needs someone who applies their mind. It needs someone who sees kuti I've got a weakness and work on the weakness. Pane wani munhu wandisingakanganwi akandibatsira ndiri mukomana mudiki, akandiudza akati zvinhu zvese zvinonakidza zvine rufu mukati kana usi pazera razvo. Can I repeat my statement? Zvinhu zvese zvinonakidza zvine rufu mukati kana usi pazera razvo. Iyo zvitine vana vatinavo vakunopedza ma-universities avo, the likes of Anakuziva, the likes of Wana Anu, takutobvunzana kuti aripo here mukomana, timbonomwa tea, azvicha zera rasvika. But at grade 12 tinorovana nebhande kutobatana chaiko chaiko. Kana zera rakwana, vanangu dai maiziva kuti Pastor Jiriji, it does not hate you. My problem vana baba nana mai iwani, ndakakura ndichinyanya kutambudzika, ndakanzwa the pain yekusava nazvo. Dai mari vaindibatsira kuti munhu wese wandinoshumira arege kuzonodzokera papain yakadaro. Kune vanhu vakarerwa vabereki vasina unondinzwisisa, ukasvika mumba mevana hauvhuri firiji, kunyangwe chingwa chiripo haubati. Unomirira kunzi dirai dhiringi mukoma. Urombo ndakahuvenga kusvika pekupedzisira. Kana paine chinhu chandisingadi kuona, urombo. Unoona mwana achifa wakatarisa kudai, usina zvaunogona kuita. Unoona mukadzi achitambura kutarisa kudai. Iyo zvitinoti munhu akaenda kupublic hospital aine pamuviri, ndinobhoira namaifundisi achabatsirwa sei, zvichadii, baba ndakagara pabench ndashaya mubhedha. Urombo vana baba nana mai, ngatihunamatire hurege kudzokera kuvana vedu. Dhimoni renhamo ngarirege kuenda kuvana vedu. Unoziva kuti vamwe vedu takakura muno kusvika kupedza form 6 usingagoni kubatidza TV. Kubaya TV chaiyo kuita oni kudai. Vanopupura zvandiri kutaura zvisimudzai maoko. Muri kuvaona hama dzese idzi dzakapedza asingagoni kubatidza TV. Waibatidzirepi? Pasinda. But vanangu, you have a privilege to go far. Umwe munhu ari kuti munorwadziwa nei? Inini ndakabuda muurombo. I don't struggle anymore. God was so good to me. You can't look at a person like me and see you've seen a poor person. No. Takadarika ikoko. But ndiri kuti vane vana, patiri kuti gore reestablishment, namatira vana vako vaite zvakanaka. Kumbirira vana vako vave neupenyu, kumbirira vana vako vawane pekumira, Mwari vatiitire zvakanaka. I don't hate teenagers. I don't hate Sunday school. I love them with passion. Ndiri kunamata kuti pandiri kunopedza chifundise at 70 or 65 or 60, nditi ndakarwa kurwa kwakanaka. Mwari ndakachengeta vadiki vese vamakandipa vakaita zvakanaka
pakati pavo hapana anopemha chekudya. This is my prayer. Mameticulans ese vakanyora 2023 nevari kunyora 2024, ngatiitewo kamba 1 on 1. Vakanyora 2024 vari kunyora 2024 ngatisangane ma 1 on 1. Ndiri pano chipiri, china, chitatu masikati, Friday, Saturday. Ndoda kuona vakadaro. Vameticulans anenge atadza kuita through to universities, don't hide. Results edu anobuda next week but 1. Ngatitsvagei makose kuma EFT colleges. Ndichazomanikidzira vanhu vamaprofessors nemaengineers nevese vari into training institutions. Tibatsiridze vana vese vanyora metric kuti patinosvika June vese vange vama-institutions vapasa nevafoira. Anditika vana vese pamwe makore tinosiva chisiya vachiita vega, but we have enough capacity to help vana vese kuenda kuma EFT. Now I've researched, I've got information about EFTs. Kuma universities, we have 4 professors in the house. They must help us at no cost to place all the children in the faculties that they can go. Anditika vari kunonyora metric izvezvi 2024, let's change our strategy. Kundiona ndiri 1 munouya for counseling and guidance, but musi weSaturday nenguva dza2 munouya nemareports enyu. Ndichaselecta maprofessors andiri kuda nemateachers andinavo, tikubatsirei. Anditika vari kunonyora metric tibva tabatsirana ma-areas of focus. Vada kutsvagirwa ma-extra lessons tokuudzai kuti muda kubatsirwa papi. Mbuya Shakata nambuya maikandero vanoticha maths neyo vanenge varipo. Tingoona kuti pamunoda help ndepapi. Vese vari kunyora metric 2024 Saturday na 2 p.m. ndoda kuona ipano. Umwe munhu hatombooni kukosha kwazvo. Unogara nemwana wako kumba. But ngatibvumirane vabereki, results paanobuda musi wa19 ndini vevamwe vanhu vanokufanira kutanga kumaona. Inini mundipewo results vayo tibatsirane. Umwe munhu autofunga kuti mufundisi wada kutonga umba kwangu. Zvamuri kukutonga kunei? Taurirana kuti zvatiri kutonga kumba kwedu kunei. Hakuna munhu asingatongwi. In each and every human being has an authority over them. At whatever level you are, as long as you are human and you are on the face of the earth, there's a certain authority over your head. Even mukatonga murume, asi kune kwamunotongwawo. Tarisana ito. Right. Kune vanhu vaiparidza zvakanaka mugore ra2023. Anditi Mwari vachitiitira zvakanaka. 2024 hatisati tatanga, asi 2023 tiri kutenda Mwari kuti kumba kwababa namai Jiriji kune mwana mukomana anonzwa Tidaishe Jiriji. Nhasi auya kuchechi pacrossover, akauya nhasi ari pakati pedu zvakare. Timugamuchire muzita raJesu. Haleluya. Tinaya Matipaishe Makahamadze ari pakati pedu zvakare. Musikana timufarire muzita raJesu. Ropafadzo Mashava musikana zvakare ari pakati pedu nhasi, timufarire muzita raJesu. On Christmas Day takaropafadzwa nanokutenda natinotenda Karombe, the twin girls avasati vauya kuchechi. Uye tina Eliana Manyonga ari muchechi zvakare, timufarire muzita raJesu. Saka we have special 1, 2, 3, 4
members of the church that have come on their first Sunday official to the church. Avagonawo kuenda ku connecting lounge, but vayenzi. Hallelujah. Avagonawo kudi kuenda ku connecting lounge, but vadi vayenzi vedu, Mwari verugare vachidini vachikudzwa. Kuno mwe munhu kuti anenge achiona kuti yei vanhu nhasi ndofunga kuti varoda kuti ndikurumidze kuparidza vanodya naye. Vangani venyu vari kunakirwa nemavheji? Ndine prayer request yandakakumbirwa naano, muchaita maviri matatu akadaro. Hanzi we fast meat, we have never fasted starch. Saka gore rino mune rimwe zuva ramuchazotsanya starch, because hanzi nekuti imi munoda sadza, saka mukadya sadza muri right, motirambidza nyama. Ndo argument yemateenagers iyoyo. Saka tinombozoita zuva ratinotsanya starch tichidya nyama. Handizivi kuti rinenge rakamira seiro. Vanhu vanotanga kudya mapotatoes nemapumpkins vachiti dzinoti starch. Very complicated naye. Hallelujah. Ndambopopotera vanhu havachadi kundidaira amen. Praise team. Imbo yai mukaimba one stanza pamwe vanhu vanodzokera mumweya. Vanhu vabuda mumweya asi vari mumweya. Ye ngete raune simbare munamato rinobvisa zvinorema. Yengete raune. Vasi vanhu vefambai kunge madya, hapana anorwara. Kurumidzai ndiitire zvine musoro. Yengete raune simbare munamato zvinobvisa zvinorema. Yengete raune, yengete raune simbare munamato rinobvisa zvinorema.
Simudzai tibatsirei kunyengetera kuti zvinorema zviveupenyu ndibvisireiwo mazuva ekuchema mugore rakudenga ndibvisireiwo mazuva emisodzi. Simudzai zwi rako padenga, bvisaiwo mazuva ari kumberi kwangu, bvisaiwo kuremba kuri kumberi kwangu, bvisaiwo zvinorema zviri kumberi kwangu, bvisaiwo zvinodembera upenyu zviri kumberi kwangu, Baba vangu nezita raJesu. Wauya mucheki mukuru achaona vanhu vekupraise team. No mainenge wauya mucheki mukuru vanhu vachaona ishe wekudenga. Pane praise team pane zviri kufamba mushe. Hamuchinjani mamaiki kunge vanhu vanorwara. Masongs aya munoaimba ine munoziva anoaimba. Handiti pane kabhaibhi kandiri kutsvaga hatigoni kutanga gore takadai. Ngatinamate Mwari tichirevesa. Handizvera. Ngatisimudzei level yezvatiri kuita. Even song yatanga kuimbwa, there is no that thing yekuti kuna pane kauplayful even pari kutangwa masong. I need something. Tikadai totonamata zuva rese. I need that thing yekuti unonzwa kuti tiri pamberi paMwari. Kufamba kuyakota kunge vanhu vakapondwa, ngatitei zvinoita kuti tiri pamberi paMwari. Hande simudzai ngatiimbe chaizvo. Wauya mucheki mukuru vanhu vachaona ishe wekudenga. Vanotata muso varikumakuva vanoonekelezo akachena zvishatinorazo sezvichatsva akomana pakoticha yungudika suvarochatima vatiruchabora avakirakachaiwa okuwanda
Uti Mwari wekudenga ndiwanire iwo tsitsi. Gore rino Mwari zvirangarire iwo ini nevana vangu. Rangarirai iwo ramangwana rangu. Enda pamberi paMwari. Ukumbire kurangarirwa kune simba. Ukumbire kuitirwa zvakanaka naMwari. Ukumbire kusimbudzwa naMwari. We worship you, Father. We glorify you. We zita wa Jesu. Father, we worship you. Hallelujah. Ngaindikumbire praise team igare pasi, tese tigare pasi. Muuvepo wa Mwari, Mwari ari mubatsiri wedu. Pane chinhu chinonzi believe. Patiri kuti believe in the Lord and thou shalt be established. Ndoda kuverengerwa verse 7, 8, 9 and 10 of 2nd Chronicles chapter number 20. Our God, did you not drive out the inhabitants of this land before your people Israel, and give it forever to the descendants of Abraham your friend? They have lived in it and have built in it a sanctuary of your name, saying, if calamity comes upon us, whether the sword or judgment or plague or famine, we will stand in your presence before this temple that bears your name, and will cry out to you in our distress, and you will hear us and save us. Imi Mwari wedu, hamuna kudzinga here vaigara panyika ino pamberi pavanhu venyu veIsraeri. Mukaipa vana veAbhurahamu shamwari yenyu nekusingaperi. Vaigaramo vakagaramo vakakuvakira imba tsvene yezita renyu vachiti, kana tikawirwa nezvakaipa, kana munondo wokutonga, kana denda, kana nzara, tichamira pamberi peimba ino nepamberi penyu, nekuti zita renyu riri muimba ino. Tigochema kwamuri tiri pakutambudzika kwedu, ipapo muchatinzwa nokutirwira. Zvinotarirai vanhu. Okay. Hallelujah. Tinotenda Mwari nekuverengwa kweevhangeri nevaverengi vevhangeri. Patiri kutaura nyaya ye believe in the Lord and thou shalt be established. Anditi rimwe mamwe maversions inoti believe and you shall succeed. Mwari vakapa munhu simba kusvika pane imwe level. Kureva kuti pane zvinhu zvaunoita iwewe uri wega zvausingadi Mwari. Kozoita zvinhu zvekuti haugoni kuita uri wega unoda Mwari. Saka munhu ano-operate in two dimensions. There are things that are given that you do on your own. That are you have capacity to do them. You can just do them because you are capacitated.
and macapacity edu anosiyana. What you need to pray for, someone does not need to pray for. They've already achieved it or they've got capacity. Nyaya yatiri kuverengesa iri kuna Jehoshaphat. Jehoshaphat ari kuti kuna Mwari, imimi Mwari, mune nyika yamakatipa yatigere mairi iri muruoko rwedu. Haina aitora but iri muruoko rwedu. Mukati tichagaramo isu nevana vedu maipa shamwari yenyu Abraham. But imimi Mwari, mune vamwe vanhu vamakati patakabva kuIjipita madzibaba achiuya kuno, vamakati tirege kuparadza vana vaSei, vana vaAmoni nevana vaMoabhi. Vanhu ava makati tirege kuvaparadza. Amen and amen. But vanhu ava mukatarisa Sei, vese neAmoni nemaMoabhu, vese vane chekuita neukama hweIsraeri. Kureva kuti vane ukatarisa Ruth yamunoverenga was a Moabite. Vese madzinza aya ane ukama naIsraeri. But pane nguva yavazokanganwa kuremekedza ukama hwavo naIsraeri, vakabatanidza minondo vakuuya kuna Jehoshaphat. Jehoshaphat kwakuverenga vanhu vaainavo, kwakuverenga mabhiza aainavo, kwakuverenga minondo yaainayo, kwakuona kuti rudzi urwu handingarwe narwo ndisina backing yemusharukwa. Kureva kuti munhu wese wakagara muupenyu kune mamwe maproblems ekuti ukaianalyza problem yacho unoti dambudziko iri handina zera naro. Kunyangwe Mwari vakanditi ndichararama makore akawanda kana kuti ndichadya zvakakora zvenyika, vakati chese chavabata ndakupa, but pazosimuka rumwe rudzi rune simba kudarika zvandinogona kuita ndiri ndega kuti ndigare papromise. Semunhu tine mapromises atakapiwa, but unoona kuti kune dzimwe mhepo dzinosimuka dzichirwa nemapromises. Unenge utorimo muofisi, basa racho nderako, asi pazoita imwe mhepo yaunoona kuti ikavhuvhuta basa iri rinoenda. Ndikanotarisana nevarume ava kana nevakadzi ava zvavakuronga, ina handichamiri. Kureva kuti nyika yatigere mairi ine mamwe masimba anogona kukudengenedza, kune mamwe masimba anogona kukurwisa. Ndopaunozonzwa chinzi hondo, muimbi wekwedu uzoti hatidzirwi tiri tega hondo idzi, dzose dzinorwiwa naJehovha. Ndopari kuuya Jehoshaphat oti Mwari, dai iri hondo yamuka pakati kana nekarudzi 1 ndairwa nako, but kwaita marudzi matatu anoda kurwa neni. Unoziva here pandiri kuti be established, unogona kuwarairwa kutadza kuziva kuti kune mamwe marudzi anogona kusimudzwa ausina zera nawo. Ndosaka uchiona kuti we never outgrow the power of God, because patinoti tasvika kana patinoti tagadzikana kune mamwe marudzi anobatana ouya unoda kukubvisa pawakagara. Ndosaka tiri kutaura nyaya yeestablishment, hatisi kuti haupo, tiri kuti uripo, but kune mamwe marudzi anorwa neuwepo hwako, kune mamwe marudzi anorwa nemereji yako, kune mamwe marudzi anorwa neutano hwako, kune mamwe marudzi anorwa nevana vako, kune mamwe marudzi anoda kurwa nekurarama kwako, kune mamwe marudzi asingade kukuona uchidya chingwa. Umwe munhu obva ati mufundisi hazviapply kwandiri. Unoziva here kuti kana usina chinhu hakuna munhu anofunga kuti uri kuda kumukanganisa. Gore raunotanga kudya chingwa, negore raunotanga kudhiraivha, negore raunotanga kupfekawo hembe dzakanaka, ndopa unoona pachisimuka maaccusations. Kureva kuti kana usina chinhu hakuna noise inosimudzwa. Noise zhinji inosimuka kana waakudya, noise zhinji inosimuka kana wagadzikana, noise zhinji inosimuka kana zvaakufamba. Kureva kuti Jehoshaphat anga agere zvakanaka muguta rake nevanhu, but kwasimuka mamwe marudzi. That's why uchizonzwa vanhu vachigara vachitaura kuti ndakamboita mari.
pamwe pacho munoti character yakachinja, but pane mweya yakasimuka ikanorwa nemari yaivepo, pane mweya yakasimuka ikanorwa nezvekupfeka zvaivepo, pane mweya inosimuka kana zvinhu zvatanga kufamba. Jehoshafati haasi kutaura ari murugare, ari kutaura paine hondo yasimuka. Izvi paunouya kuno kuSouth Africa, vamwe venyu makatodzoka makapfekwa nemamhepo ndichitaura kudai, vamwe venyu makatodzoka morwara kusvika wakatsvukira uchidya uchiratidzika, varoyi havasare vaine rugare. Paunenge waakuda kugadzikana ndo pavanotanga kusimudza mhepo. Rega kuita sezvinonzi wakaberekerwa kuChina, wakaberekerwa uko kunoridza kwekuti varungu pavaigadzira ndege sitaigadzira meni, ndokwamakabva imi. Kune sainzi dzakaoma dzekugadzira mheni nekutuma tsoko nekutuma makudo sezvikwambo, ndokwamakaberekwa. Saka paunoda pese paunotaka kubudirira, zvizive kuti kana vakaberekwa mumubereko yevanhu vatema, kune mweya unorambidza vanhu kubudirira, kune mweya unorambidza vanhu kudya zvakanaka, kune mweya inorambidza vanhu kubuda munhembe nemukoma. Ozvi ndichitaura kudai so kuno munhu wekuti mamisikaanzwa ine mwana wako unogona kutadza kuziva kuti pane mweya wakutotaura kuti ako akuenda vanhu kwatidi hatiendiko, kureva kuti kana zvinhu zvaakufamba kunosimuka mamwe marudzi. Ndichitaura kudai kune mamwe mambereje kuti mukatanga kuwirirana so iwe unenge wakutotya kuzoti kana takuwirirana kusvika palevho iyi padhuze dhuze chakutopfondoka, mukabuda mukanodya mukadzoka, mukabudazve mukadzoka, oyoti kechitatu zvibhakira kiki. Mamhepo ari kuti hamungabva mazodai, isu kurudzi kwedu hatizodai. Mweya Mutsvene vaindibudira pachena rumwe zuva vachinditsanangurira kuti kurohwa kwemukadzi mumba it's a generational case. Ukaona mukadzi wese anorohwa nemurume, mukadzi mai vake vaitorohwa, mbuya vake vairohwa, sisi vake vari kurohwa, kureva kuti kune rumwe mamwe marudzi anoti rohwai munorohwa. Kamwe kamurwire kamunoita so, mukatenga chicken munobanana chete, kana muine macabbage munodya mura. Ikanga yakunhuhwirira yakukangwa so, mwe munati akangoita hasha so, mweya weurombo unenge wakutaura kuti hai hamungabva mazodya nyama mazuva ese. Pamune makuda kutenga imba ndo pamunotanga kumarana, motanga kufora inyaya yemba here. Aiwazve mukamarana haitengwi. Iyo zvikuti vamwe vakadzi vane maside pockets vari kugadzira yekuti kana ndazorambwa, kune zvimapoketi zvisingazikanwi nana baba zviri kugadzirira future yekurambwa, kuti pauri kutengerwa maruwa iwe ndo pauri kutoiga imwe uche, uri kugadzirira kurambwa. Pfungwa dzako dzakapfunyiwa chisero naSatani kuti haufaniri kugara, unogara uine plan B yekudzokera kumba. Tarisanai muone kuti mhepo dzinosimuka kumba kwenyu ndedzipi. Iyozvi vamwe vanhu vakutotanga kudiscover type yenhamo dzavo. Kune vasina kudya bonasi vakatsamwirana kuti Colgate yarasika. Mweya wenhamo wekuti whenever you want to be established, certain things start to rise up. Ukanyatsotarisa upenyu hwako ukauongorora, unonyatsoona kuti pese patine takuda kuita zvakanaka pane tumwe tuvanhu tunotanga kune mimwe mweya inosimuka. Ndosaka tiri kuti gore reestablishment ngatidzikise midzi pasi pasi, kurege kuzova nemhepo ine zera rekusheka zvandambobata. Unogona kuenda kubasa ukabhadharwa asi aiwi uchitozoti ndinayo mari. Umwe kutambira pamune vakuti zvakufaya panosimuka chimwe chimhepo. Hazvina kutanga newe. Jehoshaphat akazoti let's believe, because if we don't believe we don't succeed. What is belief? Maybe ndiri kufamba ndega. Belief it's when your mind and your body and your blood accept kuti pane zvinhu zvinofanira kuitika asina handina simba rekuzviita. Ukabhiliva kuti unotenga lofu rechingwa uchibva panapo, wobva wapfuura uchiritenga, haisi belief, iplanning. Believing is something that is beyond your reach.
You are going in the territory where your capacity is limited. You are going in a territory where your power, your natural energy, and your natural resources, and your natural intelligence cannot do it. Paya pakuti unoti inini semunhu ndagumira apa, kufunga kwangu kwagumira apa, simba rangu ragumira apa. That's when faith and belief kicks in. Hakuna munhu anobhiliva kuti anotenga mota ye 200,000 iye aine 200,000 yacho paaccount. That's not a belief. Belief is something, you believe in something that is not seen. You believe in something that is intimidating you. Unotogwa Jehoshaphat achiti, imimi Mwari, takazokuvakirai temberi panyika yamakatipa, takazonovaka temberi yatinoti kana zvaoma kwauya munondo nezvirwere nevanoda kutitonga tinonopfugama tichitsvaga simba renyu. And ndopaunozwa Bhaibheri richitaura musame chapter kuti vakatora vana vavo nevabereki nevapirisita vakanopfugama in the new court vachiti Jehoshaphat. Problem yakaitika mazuva ano in our generation, tiri kureplace faith nebelief netechnology. Unaona kuti technology is superseding our faith or our belief. Ndaitaura nemwe hama gore rino ndikamuti akanditi baba ndoda I want to be established. Vatanga kutaura nonsense. Ndoda kuestablisha mudzimba, ndoda kuestablisha mabhasikoro ekutambisa, ndoda ndikati hausi kumeka sense. Uri kuda mari, rega kutiudza zvimwe zvese. Chinhu one chauri kuda kuti zvese zvauri kuita imari. Zvikanzi vandati saka uri kuda mari. Zvikanzi realistically, after I've gauged my potential and my capacity and nezvandiri kushanda, I can generate 500,000. Vana mufunda ndikati saka kuno mavingei kuti zvikanzi munamatire kuti ibatike. Kati kana iri 500 yamuri realistically ndikudzokorora mazwi avo necapacity chiendai munoita nekuti zvese zviripo. Isu tinozokwana vana Pastor Jiriji pari kunzi dhoo iri rakavharwa mufundisi ndapererwa. Ndopatokwana ipapapo pari kunzi mufundisi imimi pamuri kuti establishment inini handina kana plani, handina chikoro, handina chandinacho, ndingori munhu ari munhu womufundisi. Ipapo ndopatinoenda tonoprovoka the miraculous God anocreate pazvisiri, anozadzisa pazvisingaonekwi, anobata vakazvidzika ovasimudza. Ivo vari maguta matatu vatenderana kuti Jehoshaphat tinorara tamubata, but havana kuziva kuti Jehoshaphat haasi kunorwa navo, anotsvaga simba rakavachengeta makore akapera kuti vasaparare. Ndoradzoka naJehoshaphat. Belief system yako yegore rino for establishment ngaiende beyond your imagination. Chinhu chinodzi establishment, you are fighting against every strong wind. You are fighting against every form of wickedness. You are fighting against every oracle written and spoken that wants to fight your life. Kana zvikanzi mukomana mutuyu wakasimba, zviri kureva kuti mhepo haiutori, mvura ikanaya haiutori, cyclone ikauya haiutori. Toda kumboti Mwari atibatsire, timbotenda Mwari kuti kune dzimwe hondo dziri muupenyu hwedu dzatisina zera nadzo, dzaakuzoshayiwa simba nekuda kwetheme yegore rino. Kune dzimwe mhiko dzakaitwa muupenyu hwedu nekumwe kwatakanzi hatisviki kana hatirarami, kwataakuzonoraramira nenyaya yekuti Jehovah is going to establish us. Zvezvo kuti unoza pane chimwe chinhu wani chandinofarira. Bhaibheri shoko raMwari rinoti murume anonzi Joseph achibuda munyika mujeri ari muIjipita, apedza kududzira hope dzanga dzatadzwa nevaroti nevauki, anonzi ndakupfekedza ringi yeumambo, ndikakupfekedza jira rekutonga, chirega kugara pakati pedu, enda kuGosheni unotema musasa ikoko,
ugare ive nemhuri yako nemadzikoma ake akateera kuGosheni. Kune mumwe munhu anoda kuti gore rinoka umbofokasa kuti Mwari, I want that permanent excellence. Kwete nekuti varoya vasimuki, kwete nekuti handina machallenges, kwete nekuti zvinhu zvakanaka, but nekuti Mwari munondigonesa. Kumbotsvaga that enabling power ye-establishment. Mukatarisa kuti rudzi rwedu kazhinji apa patiri kutaura nyaya ye-establishment, handisi kudhila ne-AFM Rudaport only, ndiri kudhila nechinhu chinonzi national case kana nechinhu chinonzi generational case. Ukatarisa rudzi rwedu rwese rwechitema, kunyanya isu maZimbabweans, vese vakamboita mari, be it mapoliticians, magumo avo anorwadza. Ndaitarisa mumwe munhu akamboita deputy president kuZimbabwe, maiso ukatarisa zvavave izvezvi wofunga kuti aive munhu wesimba. Manzwa zvandikutaura izvozvi ndichitaura newe kudai, unogona kunge uri at the peak of your powers, wobva wakanganwa kuziva kuti Satani anogona kumuka aripo. Ndaitarisa even mapastors akaita mukurumbira kuZimbabwe, unoona kuti magumo avo anopera vasina kana chinhu. The spirit of humiliation is so dominant in our tribe. Ndaitarisa vamwe professor vakambondilectura kuChinoi ndiri mustudent, ndakasangana navo papark station rimwe gore 5-6 years back, vachiratidza kuti gumbo ravo harichatopfeki boots. Pakapera basa ravo, he never get another one, but he was a lecturer. Mumwe nomwe amboti, Mwari, ndiri kutsvaga munana gore rino wekuti zvamandigonesa hazvina achazozvibvisa. Kana ndatombobata motikari hakuna achaitora, kana ndatombobata makiemba. Pane chimwe chinhu chinorwadza kuti rimwe gore tonamata toti vanhu budai ma1 room, vanhu votobuda ma1 room vopinda ma3 rooms. After 6 months rendi yobva yapera wodzokera futi ku1 room. After 2 years munhu anoramba achingokwira achidzika, achikwira achidzika. Iyozvi ndichitaura kudai, so vanhu vazhinji vanofanira kutanga kurelate kuti what is happening to me. Ndombonamatirira chinhu chonzi believings, kuti pane zvimwe zvinhu zvaunofanira kugara waziva muupenyu kuti this I do alone, izvi ndinodawo rimwe simba. Mweya Mutsvene haapo kuzotiitisa zvatinogona, Mweya Mutsvene aripo kuzotiitisa zvatisingagoni. Iye unotonzwa Bhaibheri, shoko raMwari rinobva rataura richiti, kana mazopfekwa nesimba raMweya Pita, ndopamuchabuda muguta munoparidza, kureva kuti Pita achiri ega haafani kuenda. Uchiri wega hukuna kwaunoenda, pane pamwe paunoda simba raMweya Mutsvene. Kune vamwe vanhu vokuti unonzwa achiti I keep my job because I have got an excellent spirit. Don't forget kuti every spirit ikashaiwa Jesu inowana a stronger evil spirit to destroy it. Jesu chaiye mwanakomana waMwari ari muGetsemani ane nguva yaanoti kana zvichibvira mukombe uyu ngaudarike, kureva kuti munhu wese kana wambopfeka human form une kuremerwa kwaunoita, pane nguva yaunoda Mwari, pane nguva yaunoda Mwari. Marriage yako ine nguva yainoda Mwari, relationship yako ine nguva yainoda Mwari, mari yako ine nguva yainoda Mwari, vana vako vane nguva yavanoda Mwari. Yes, they are healthy, they have never been in hospital, but pane nguva yavanoda Mwari. Ndaitaura nomwe munhu zvikanzi mufundisi hatirwari for 10 years, hatirwari. Ndikati tendai Mwari nenyasha dzamunadzo, asi mukawarairwa munogona kuzorwara musha wese. Tendai. Pane kamwe ka reluctance kandakaona kane vanhu panyaya yekunamata. Do you know one thing that I have discovered? Vanhu vazhinji vanonyatsonamata Mwari zvekurevesa kana vaomerwa. Iyo zvimwana wako akadonha kuSunday school, ukambata temperature yakakwira, chikangoimba karwiyo, even vari kuno vachitadza zvakadii, unonzwa mweya, unonzwa masvosve, uchida kuchema nendimi kunamatira Mwari mwana. Manzwa zvandodara, vamwe vanhu vamunonzwa vachinamata stereki, vamwe vacho hakusi kuda Mwari, unenge wakapureswa.
unongochinyatsosiva kuti ndikangodzikisa gumbo ndaparara. Jehoshafati akasvika nguva yakanamata. Gore rino rese ra2024 tiri kunamatira chinhu chinonzi establishment. Hakuna munhu akambotenga mota anofanira kuzofamba netsoka. Hakuna munhu akamboita mari inofanira kupera. Ndaitaura midweek ndikati preserve what you have. Kana ndatomboita 10,000 kubata 10,000 kudai mwedzi 1 handinazve mwedzi wandichazowana 6. Ndingatombomira pa10 ipapo ndichibalanza. Asi kana ndakusimudza gumbo, it's not this, it's this way. Manzwa zvandinotaura. Ndoda kuti unzwisise kuti chinhu munoziva kuti this thing chinogona kushanda kuna baba namai nyabadza kana kuna baba namai manhivi chonorova kuvana. Mati mambozviona here kuti ndaimbotaura nenotofo ndekazi ndikati vana baba vazhinji vasiri kunyatsoita zvakanaka pakati pedu. Indoparidza chokwadi, musandimanikidze kunyepa. Vana baba vazhinji vasiri kunyatsoita zvakanaka pakati pedu ndo vana baba vakakurira muchitungwiza, vana Grinora, vana Highfields, vana Cremboni, vakadzwisisa malebhu, mafubhu nebhutsu dzekupfeka, vakakanganwa upenyu. Vana baba vazhinji vari kuita zvakanaka panapa. Vana Profesa Nyabata ndo vakomana wembudzi, vana Masuka vakomana wekufuge wekuponda zviyo, isu vakomana wekurima mumunda nemaricho. Why? Nhamo yakagara yatidzidzisa kunamata. Ava vakanga vasina baba vaitoshanda basa riri nane kudarika mwana. That's not establishment. You abanda kusakura miminda yevanhu manje kunyatsobvarura minda yevanhu. Unonyatsotarisa kuona kuti nevana vedu vatinawo kunotofondeka izvo. Ndaitaurira mumwe musima mufundisi ndikati ukaona kuti uri kuona kuti hatimutenderi kujamba road ega. Zvivakomana zvemurokesheni zera ranga achinotonotenga magwinya chikatouya chikamazora majarini chikazvibikira tea, but vedu tiri kuti anotsva. Stove is too hot. Stove is too hot. Hey, the road has cars. Akanyanya kuchengetedzwa akasanamatirwa anodzokera uko ndianenge kumukuku. Vaya vekumukuku why vane nzara nenyota yekubudirira vanosimuka. Mazaendedera pamwe pacho ukaita establishment ka haisi yekuti mwana abudirira, baba vabudirira, mwana oita murombo. Mwana zvokuti semuri munoramba muri panzvimbo 1 kana zvatozonetsesesa baba vari ticha mwana ngaangoitawo ticha kana zvatozonetsesesa. But mwana we-establishment inoreva kuti mwana wangu anoita more than me, mwana wake oita more than him. Toita chinhu chinonzi progressive wealth, progressive increase. Ndosaka isusu tiine midzimu, varungu vasina midzimu. Mudzimu munhu akaenda asina chinhu anongodzoka achibuda pasina chinhu. Iye haana kusiya mombe, musi anobuda anoda mombe. Kuvarungu hakuna mudzimu. Ndoda kukubvunza chinhu chinorwadza. Iwewe kana uina tete vakakusiyira dzimba 10 dzauri kukolekta rent izvezvi, unganamata here munomupureya muchiti mweya watete? Izvezvi izvi kana tete wako vakasiya, sekuru wako iwewe moyo, baba wababa wako, kana vakasiya dzimba 14 dzichitorwa ma10,000 pamwedzi, usati washanda nemukadzi wako uchitanga wawana dividend rako re140,000, ungambowati mudzimu here? Pese paunoona pikicha rawo unorikisa. But kana vasina kusiya cho, ndosaka vanhu tiri kunamata tichiti hatidi mweya yana tete, hatidi mweya yana sekuru. Hatisi kuramba sekuru, tiri kuramba urombo hwakafa huina sekuru. Vamasinire, mukafa musina chinhu munoita mudzimu manje manje. And izvezvi makamboona kuti vana vese vakasiyirwa pfumana namai vavo havamborifei vabereki vavo semudzimu. Muri kunzanderera? Asi kana pasina chavakasiya, vakasiya machira. Vanenge vakasiya machira nehari inopupa furo. Mese vana mune muchitya hari iyoyo. Muchitsvaga sekuru vanokubatsirai kubata machira asekuru wenyu. Manzwa Shona,
muri kutsvaga sekuru kuve kubatsirana nawo kubata machira ase. But kana iri imba yakasiyiwa nasekuru, inoda vamwe sekuru here, kungonovhura kamuchinoka muchicollecta rent muchienda. And it's also an error kunogara paimba yababa. Imba yababa becomes a family asset. Iwe tenga yako ndo inonzi establishment. Kunogara pamba yababa, it's an error. Vana vangu havagari padzimba dzangu, anonzi mafamily assets. Ivo vanotenga dzavo, ndo establishment yatiri kunamatira inoyi. Kuti ini kana ndadhiraivha mota iyi, mwana wangu anonodhiraivha pamusoro. Vamasuka zvinoita here kuzoona tawana akanyora chikwangwani chakati haipendi ari parobot. Vanofoti ndo vice chairman wafadza Jiriji ndova establishment haidaro. Imimi kana maita manager mwana ngaachita owner wekambani, paratidze kuti from glory to glory, from upliftment to another upliftment. Ende mwana wese anenge arerwa muestablishment anofanira kunzwira mubereki wake tsitsi. But vabereki vainyatsogara sei panapa? Regai tigadzirise pari kugara vana. Uri kunzwa kana nyasha dzawanda, vamasinire vana venyu vanoti but mundara porugara unoti hapaitire. Pamhandara sei? Inga makakurira vanhu pano vakomana, makona kunge pashata nekuti makura. Ndo chinonzi nyasha kana maita establishment. Establishment means kuti zvatapiwa naMwari hazvibendi. Zvatapiwa naMwari no man shall take. Asi ndakaona kuti mubereki akatenga mota, zviri nyore kuti mubereki atenge mwana atenge mota. Mubereki akatenga imba, zviri nyore kuti mwana atenge imba. Yekutanga kawani kutema ruvare pasina kumboitwa inorema gore reestablishment. Izvo zvimwe munhu akati zii, imbofunga kuti baba wako wanga wari papi uri papi. Imbofunga kuti mai wako wanga wari papi uri papi. Chinhu chinonzi establishment is transformation from one level to another. Jehoshaphat ari kutoti nhaka yedu yatitorerwe, tinoichengetedza, even pakasimuka mhepo tinodzokera kuna Mwari. Chinhu wani chakanetsa upenyu hwedu, hatina spiritualize Mwari. We spiritualized everything else, but we did not spiritualize man. Right now as I speak, ukanzwa vanhu vachinamata mprema, baba ndonamatira marriage yangu, voice ineri papiki. Baba ndonamatira vana vangu, voice ineri papiki. Handisati ndanzwa vanhu vanodaidzira kuti Mwari ndonamatira Mwari. Vashoma. Paintercession vamanhivi mune basa kuprayer. Munhu kana akunamatira Mwari anodai, baba ndiropafadzire Mwari, baba ndiropafadzire. Atanga anotaura zvinonyadzisira. Ndokutendai nemidzimu yekumuri kwedu, ngaitisiye. Ari kudzinga midzimu. Kana apa Mwari, baba ndokutendai neMwari, iri pasi pebhiro Mwari, Mwari haachadaidziri. Muri kunzwandirai? And as long as the devil has taken control of our mindsets, not to decree and to declare that vana vedu vanofanira kukomborerwa, they must be established, they must have that capacity. I'm telling you, the devil will continue to take advantage of us. Ndakanzwa umwe munhu achinyaradzwa nehama yake, ndapererwa nebasa, zvikanzi basa rine basa rei, handiti vana havasi kurwara. Hanzi kuti basa kufirwa, vana vese vatano, nhamo inouraya. Ndo mastatements amakajaira nawo. Nhamo inouraya. Udza munhu ari padhuze zvinosanza mufundisi, nhamo inouraya. Poverty kills you. Nhamo inouraya. Vamwe venyu makatourayiwa kare nepoverty. Muripo henyu but makafa kare. Hapana pane zita rako. Passport hauna. Traffic register ye 2000 yokuti unongotora wedza uchatenga mota here kana kuti hauna, haupo. Zita rako rinoonekwa pa-birth record nepa-death record. Asi iwewe unoti uri mupenyu. Madepartments ese akagadzirwa nehurumende kuti achengete vanhu anoti wakafa. Pataita census tichiverenga vanhu, ndichita mapeace job ku-UN, tine vamwe vanhu vataiti either they are dead. Munhu akazvarwa pacensus, if it's well documented, munozomutarisa kuti awanikwa here pastatistics the O level. Handi panonyora vana grade 7, tinotarisa kuti munhu uyu akaberekwa gore rakati,
Saka these 3 years ane probability yekunyora grade 7. Munomushaya pa grade 7. Kune dzimwe nyika dzakabudirira wonomutsvaga pa vaccination, because vaccination is centralized. Vomushaya futi unenge uchinzwa akafa uri mupenyu, because your name is not being registered in the arms where you are supposed to be registered. Because naturally tinongotarisira kuti mwana wese asvike grade 7. Kune munhu here achiri neni makachamuka kungonotorawo traffic register, kungoti vekutraffic vazive kuti uri mupenyu hauna kufa. Muno muSouth Africa wakajamba chitupa chiri kutwa chirumanzu passport uine license zviri nani, unoratidzawo kuti document rinoshanda. Kune mumwe munhu kuti haana shungu neanything kusiya kwekudya nekuenda kubathroom. Kugeza is not a necessity. Ndakabvunza imwe shasha ndikati sei muchigara mukuku zvikanzi zvine basa reimufundisi, magetsi anodhura. Akagadzirirwa vanhu, saka haafaniri kunge achikudhurira. Do you know kuti chinhu wani chandiri kuwirisana nevanhu ka vanhu havazi varombo in physical, varombo mumusoro. Matyira unoita munhu ane mota so panzapo ukangoona munhu akuenda pamota watofuratira, munhu wese atori kutengamira, munhu wese ane mota utauri naye. Munotari kune chinhu chinonzi impartation. Swerawo nevanhu vari kuita zvinhu, mukawo panomuka vanhu. Pane rimwe department randakambojoina ndiri youth kuti ndinotaura nemunhu anga ari youth leader. Youth leader vane project yakati vanoti youth leader vari kundikwazisa vanaenda pamberi, kani ndiri pano baba ndoda kushanda nemi, ndiri available, very much available. Ndakatumwa kaviri katatu vandatopinda. Kuna vamwe vanhu vari muno kuti establishment yako pamwe pacho yako iwe haisi spiritual, iri kuda kungobvisa word rekupusa. Pane dhimoni revamasuka handizive kuti ndonamatira vanhu sei, asi kana mweya mutsvene akandibatsira pamberi apo ndambonamatira madhimoni maviri, dhimoni rekutya nedhimoni rekupusa. Aya madhimoni maviri rinonetsa manje kuti ndizoti vakapusa uyai kuno muine vana, baba wouya kumberi, it won't reflect the church well. Kuti mwana akagara muteenager ati baba wangu waenda pane vanhu vakapusa apa, it won't reflect well. But that demon is real. Zvimwe zvinhu zvausina zviri kungoda kuti Mwari akubatsire kufunga a little bit. Asi ndichawana madaidziriro andinoriita, hairoro ndorinamatira gore rino. Ndichawana nzira yekuridekoreta nayo, yekuti ini ndega nevashoma vanokurumidza kuona vanoti ndo dhimoni ramufundisi. Vamwe vese munotouya kuoutacom musinganzwisisi kuti ndiri kuti chii, kuti chechi ibatsirikane, because that spirit. Munochara pane pamwe pekuti ukaona vanhu vanokubatsira unovavenga, ukaona vanhu vanokuparadza unovafarira. Muri kunyandirira? Kune mweya wekuti ukasangana nevanhu vane upenyu unovavenga, ukasangana nevanhu vane rufu unovafarira. All right. Kana ndakudaidzira autako, please don't misquote me. Handisi kudaidzira wakapusa. Pane chinhu chandikuda kuti tiite. First 6 weeks of the year. Chatoda kuti tiite for the first 6 weeks of the year kutanga nasi. Kune vanhu bekuti ukafamba zvinobva zvadzokera kumashure. Zvikaita sezvaakuita zvinobva zvadzokera kumashure. Pambacho unotoporomiswa, wotofunga kuti next week chaiyo zvaita. But between now and the next week zvobva zvatongoramba. Kune vanhu vanorarama mulife yemaniye misses, yekuti their life is perfect, but vane zvimaniye missi zvakangowanda. Koita vanhu vekuti asati ambotambirawo 10,000 kuti ishi ndinayo mumaoko. Vanongotambira zvimari zviya zvisina kana basa rese. Vanhu vaya vekuti zvinhu zvenyu ndezvekunamatidza.
pane simba rakaiswa mandiri inini rekuti ukatenda mariri pane zvinoitika gore rineri kuti zvinhu zvifambe. Kana vakagara padhuze naro vakanakidzwa naro vanoriziva kuti handizi munhu uya kune vanogara neni everyday, handizi munhu uya anotaura achidaidzira, ndinototaura semafanisi kuti ichi nguva yakati chine chaapapa nendaropedza ichi totora apa totoisa apa ndichitoita mafanisi. Even ndovanga maifundisi watojaira ndovanongovaudza kuti ena unotsvaga chakati, pavanotsvaga vanotoona kuti zvatoita tichitotamba. So pavakaita pamuviri vakunashe ndakati ena unotenga imba yaunoda tichitotamba. So pei vachiiona kuti haisi kukwana ena unotsvaga imba tikatotenga. Kakati ena unotora mota yaunoda vakanotsvaga vakaena vakati iyi vaifunga kuti mukomana achavhunduka, ndikati iyo iyi yamanongedzera kana maiwana mozondiudza pairi. Shanja ikafona ichidaidzira kuti ndaiwana iri pakati mune time here, ndikati handina, kanzi kungomanikidzirai, ndikati orit unoona kumbonyengererwa but zvichitoita. Kune munhu wanda kumanikidzira kuestablishwa. Kune vanhu vaive kuti life yako inodai yodai yodzika yokwira yodzika yokwira. Koita vanhu vaive kuti mari haitombobatiki. 2024 hakuna munhu ari under me anoita zvemabelow 10,000. Ngatimbobvai ipapo. Toda kumboenda 10,000 it's 5 digits. Ndizvo ka 10,000 it's 5 digits. 9,000 is how many? 4 digits. Saka tiri kuda kushanda inonzi operation 5 digits. 5 digits ka 90,000 it's also 5 digits. Saka munhu achagamuchira sekutenda kwake, asi manje manje tichada kuzoshanda nemaoperation 10 digits. Kana taakuenda kumabig fish tichada kuzoshanda nemaoperation 10 digits. Tangira pa 6 digits tichienda kumberi 6. Mari ndoiziva, usandityire. Munhu ane 10 million unoziva kuti ane madigits mangani? 8. Ndizvo ka? Munhu ane 100 million ane madigits mangani? 9. Mumwe munhu akutotya so taakubvuna panangotanga kutaura zvemari watofunga kuti tabuda muchechi, panachitaura zvasekuru ndi vakafa ndopanga uchinzwa kuti chechi ina Mwari. Operation 5 digits. Kune here vari palevel yokuti mufundisi ini ndiri kumboda kutambira pa 5 digits. Imwe yacho establishment ka inonetsa kuti vakanzi endai kunyika yeKenani, hazvina kunzi endai munotaura nendimi, hanzi kune uchi nemukaka. Itori design yaMwari yekuti munhu atye. Ndichakupai Kenani, nyika izere uchi nemukaka. Hazvina kunzi ndichakupai Kenani, nyika yakazara vatumwa vekudenga. Dai maidudzira ndimi ndo pamainzwa kuti dzimwe ndimi dzamunofarira iconfession yezvinhu zvisina kumira mushe. Pano vamwe mai vaitaura nendimi so murombo murombo imoti indimi azadzwa nemweya. Kune mhepo dzinoshanda muvanhu. Ndikutsvaga vanhu vanoti ndibvisire upupiti. Ndakadya ndikaguta muna December ndikazorora zvakakwana. Vanhu vanoimba usakurumidze kuenda kumberi uko 5 digits dzisingakwani. Kana dzisingakwani uchimba ibva watanga kuyombera umberi kwangu. 5 digits dzako kana dzisati dzakwana uya umberi kwangu. Vaya vanoimba madigits asati akwana. Vamwe akakwana kare vada kuawedzera. Pamwe pacho mborarawo uine 90,000 maakaunti. Ombonditorera screenshot woti chiprofita chenyu ichi mufundisi. Mbonditorerawo ma screenshot. Magunda kana vanhu vari panapa vapedza da kunamatira nemukadzi wavo. Baba munosindinzwa semuranda wenyu muguta. Baba muzita raJesu makandidanira guta rino Mwari.
nekuprofita nekutaura izwi kuti vana vevanhu vazadzise murayiro unoti kana tichida uye tichitenda tichadya zvakakora zvenyika ino. Baba, ndinokutendai nethimu yedu yegore rino yamuri kuti kana tatenda mamuri Mwari, we are established. Vana ava havasi kurwara, havana chinovaremera, asi havagoni kutambanudza rutava nekuti zvikwanisiro zvishoma. Pandakuturika maoko angu semuranda wenyu, kurege kuva kuda kwangu, but ngakuve kuda kwenyu. Nezita raJesu. Baba, munosindinzwa masikati ano Mwari, ndiri kunamatira kunzikwa nemi. Rirege kuva izwi rangu, but izwi renyu Mwari ngarizadziswe semuranda wenyu Mwari. Ndini ndadaro ndareva chokwadi kuti vana ava vakukomborerwa. Ani nani anotenda ari kunzwa izwi rangu, ndakutaura simba re-establishment mumafinances. Hakuna Mwari wandiri kuturika ruoko anoramba akadaro, nekuti makandiita muranda muguta kuti zvinyanye kunaka muzita raJesu. Amen. Vamwe venyu muchatanga kugamuchira, handisi kukudzinga mamhepo. Receive muzita raJesu. Baba, ndokutendai kuti vakugamuchidzwa nezita raJesu. Simba raMwari ngaritore over. Penyu ngaushanduke. Receive it nezita raJesu. I release an anointing. Receive muzita raJesu. Baba, ndokutendai kuti muri Mwari. Zita renyu riburukire pamusoro pake. Paanoimba achimira paaritari, nyasha ngadzimupfeke. Simba rekubata zvinobatika rionekwe. Izwi rake pariri kusimuka Mwari, simudzai upenyu hwake uzare simba nezita raJesu. Baba, muzita raJesu nyasha ngadziteere mereji yake, simba rekurarama iye nemurume wake. Baba, pandakavachatisa ndakati dzimba zhinji, izwi renyasha riteere upenyu hwake muzita raJesu. Baba, mukomborerei paari kukura, simba renyasha ngariburuke muzita raJesu. Thank you, Father. Komborerei Baba, ndinotaura establishment. Vurai masuwa akawandisa mupenyu wake nezita raJesu. Father, muzita raJesu, nezita raJesu makafanira kunamatwa. Magunda nemukadzi wako mira yako. Painenge yauya munotanga matora screenshot, musati maishandisa. Yandinenge ndichida pane yamunenge munayo ndokuudzai kuti yakati ndwi. Simudzai maoko enyu. Baba, ndokutendai nekuda kwevana ava. Ndakutaura izwi ngavagamuchire. 1, 2, 3. Let them receive right now establishment. Mwari, mweya wekumaniemesis ngautame. Mwedzi uno usati wapera, Baba, munoziva zvandakadeclare muprayer musi wa1 pamusoro pake zvizadziswe nezita raJesu. Receive it. Iyo zvindakutsvaga vanoda. Ndikanga ndaneta ndobva ndatoenda umba. Vamasuka ndikazongobva pakunamatira vanhu ndakutoenda. Pandinenge ndanetera ndozotanga next week. Ndichiri nesvondo rese. Ndingotsvaga vanoda, hakuna nhasi hazviiti. Ndakatodhakwa nesimba rekuririsa vanhu. Baba vangu, simba rekutoririsa vanhu kuti vaende kumberi. Baba, muzita raJesu, let it happen right now. Nezita raJesu, vapfekei ngavatange kugamuchira establishment. Simba ngari vapfeke, vese vari paaritari ngavagamuchire simba. I change the atmosphere in the spirit. Holy Spirit, take over. Holy Spirit, take over. Ndiri kudeclare simba ramweya mutsvene, vanhu ngavaropafadzwe nepfuma. Baba, ndiri kudeclare ma100 million, ma500 million, ma90,000, 80,000, 70,000. Munhu ngaagamuchire nenderana naye. Baba, ndiri kunamata nezita raJesu. Vamwe ngavapfekwe nesimba izvezvi nezita raJesu. Receive it. Baba, ndokutendai kuchikuri. Vana mai uyoiti cheme kuna Mwari vaite nyasha. Vana mai uyoiti cheme kuna Mwari
Hai Mwari wetitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa. Zireke rekuparara. Hai Mwari wetitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa. Zireke rekuparara. Vasikana vaititseme kunama vatitire nyasa. Vakomana vaititseme kunama vatitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa. Zireke rekuparara. Hai Mwari wetitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa. Zireke rekuparara. Hai Mwari wetitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa. Zireke rekuparara. Hai Mwari wetitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa. Zireke rekuparara. Hai Mwari wetitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa. Zireke rekuparara. Hai Mwari wetitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa. Zireke rekuparara. Hai Mwari wetitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa. Zireke rekuparara. Hai Mwari wetitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa. Zireke rekuparara. Hai Mwari wetitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa. Hai Mwari wetitire nyasa.
reiwo Mwari Baba tirangareiwo Mwari Baba tirangareiwo Mwari tirangareiwo Mwari chene tirangareiwo Mwari tirangareiwo Mwari
pano riremekedzwe nekuti muri Mwari. I pray that we are established and every oracle that we have decreed has been fulfilled. In Jesus' name, amen. Pandainamata this year, Mweya Mutsvene vakanditendera kudeclare mari kuvanhu. He said I should, and he doesn't have a problem with that. Saka muchaona kuti patiri kunosvika December, kune vanhu vanenge vane macapacity ekudaidzira 10 million R1. Kune vanhu vanenge vane capacity ekudaidzira 20 million R1. Because Mwari vanenge vakupa. And Mwari havana kutanga neni. Mukatarisa all great men of God have decreed in people's lives zvichiita. Ndaiudza vamasuka rimwe zuva ndikati I've got someone who deals with diamond. Akanzi nemunhu waMwari enda unoita izvozvo. Anogenerate close to 4-5 million US dollars per month. Hakuna muprista unomubvunza, hakuna munhu unotaura naye. Muranda waMwari anenge angotaura izwi kuti iwewe wakuenda. Remember what we do. Handina mari yandokupa. But izwi randotaura pamusoro pako rinonounganidza zvinhu pamusoro pako zvouya munzira yako. Vanhu vanotanga kubvotomoka vachikuitira zvakanaka. Amen and amen. Pamwe pacho unotonzwa munhu achiti hausi kuziva here kuti chakati chaita, uya kuti zvakati, iwe funga kuti wangwara, aiwa pane izwi rakataurwa riri kukuteera. Nemamhepo ndo zvaanoita, ukanzi uyo habati chinhu, vese vaifanira kukupa havakupi. Manzwa ndoitodara. Saka gore rino kune vanhu vari kuteerwa nemari shini. Vamwe venyu muri kutarisira kumabasa, but Mwari vane imwe avenue yakasiyana nebasa. Yekuti vanongopatika vakuvhurira mumwe mukana wekuti kana newe unoti is this real? Zvikasashamisa havazi Mwari. Vanhu vari kuvhurirwa mukana gore rino, mukana chaiyo chaiyo. Vamwe venyu muchatozviramba kuti it's not possible zvichiitika. Vamwe venyu mucharara muchirota. Vamwe venyu muchatozoheduka mari yawanda kutadza kuichengeta. Yauya this year unobata mari zvinu chaiyo chaiyo. Mwe munoti mufundisi, Mweya Mutsvene akandiudza nyika yese ichifa, pasi rese richifa, akati declare kuti hapana anofa neCovid. Tine population of 600, tikapura through hatina akafa neCovid. Saka handina chikonzero chekudhauta Mweya Mutsvene. Zvaakataura akambozviita neiri unosadzisa. Vamwe venyu muchaona vanhu vachienda kumberi muchiti kune gore rinouya, handiti kana pastor vakadeclare gore rino ndombomirira vamwe vazviite, kana vazvibata ndozoteedzera zvegore rinouya. Pamwe December ndiyo ndichidaidzira kuti ndakwenda. Kana basa ndapedza ndinogona kuda kugara pano Mweya Mutsvene achinditi simuka uende. Akambondidana akati rova pasi, ndorova pasi. Saka ngatishandisei mukana uchiripo, nekuti kune vamwe vakatomboutenda vatopa neimwe level vari kungopedzisa kubva pavanga vari. Vamwe muda kutotanga kuti 1 gore rino you are going to be established in finances. Gore rino you are going to be established in finances. Muchaona mota dzamusina kumboona panze apo. Muchaitira masale group dzimwe dzimba dzaunofunga kuti tiri tese here gore rino. Nevamwe vanhu vasina kujairika muchaona Mwari achivaita kuti zviite. Why? When the ukanoverenga tiri muscripture yedu painopedzisa inobati believe in the prophet and you prosper. Hazvina kunzi believe in the prophet and you speak in tongues. When you believe in me, you prosper. If you believe, you prosper. Kune vamwe vanhu vamunofunga kuti havana basa vachava nebasa manje. Mirai mumboti 1, 2, 3 steps in the year. Vana ava havatauri vese. Iwana asingatauri. Ane makore mangai? 4 years. Haatauri kana 1 week. Yaina. Baba vangu muzita raJesu, ndauya pamberi penyu semuranda wenyu nekuda kwemwanawe. Handizive zita rake, asi mai vacho pavamira paaritari vachema misodzi
vakati ndauyawo nemwana asingatauri nekuti ndaona pakanzi AFM. Saka ndikati regai ndiende nemwana wangu. Baba, chimiririrai zita renyu, shayai idzi dzidzokere panzvimbo, runda rimwe nerimwe ngaridzokere panzvimbo. Baba, muzita raJesu, baba vangu munosindinzwa, ndiri kutaura izwi, mwana uyu zuva ranhasi agone kudaidza kuti mama nezita raJesu. Baba vangu, kana mandinzwira nyasha, manditendera kuva muranda wenyu muguta rino, mwana uyu ngaataure nezita raJesu. Baba, vagopa testimony kuti nezuva rekutanga Mwari vakandiitira zvakanaka. Ndoda kuti mwana uyu agone kubva pano achiti mama nezita raJesu. Mweya Mutsvene, ndiitireiwo nyasha. Semuranda wenyu Mwari, ndinzwireiwo tsitsi. Ndirege kunyadziswa pamberi pevanhu nepamberi pevatumwa verima. Baba, ngakuva kuda kwenyu kuti mwana uyu ataure nezita raJesu. Ita kuti mama. Ita kuti mama. Alright, saka ane autism zvakare. Baba, muzita raJesu, ndiitireiwo zvakanaka. Kune vamwe vamakanzwira tsitsi, uyu munzwirei tsitsi. Runda rimwe nerimwe ngaridzokere panzvimbo yaro. Rapai pfungwa dzake Mwari dzikwanise kudzokera panzvimbo. Baba, muzita raJesu, nezita raJesu, Baba, tiitireiwo zvakanaka. Mwana uyu ngaaitirwe nyasha nemi Mwari, ngaadzokere panzvimbo nezita raJesu. Munouya futi naye Tuesday nenguva dza9 timbodhila naye muprayer, because tikuda kudhila nenjere, tikuda kudhila nebehavior zvese. Munondiigira musi weTuesday. Satani akajaidzwa. Sunday next week nechimunyengeterera zvakare, anofanira kutaura paorder. Munouya naye Tuesday. Mwari vatiitire zvakanaka, Mwari vatigonere. Baba, maita henyu pandaakurilisa mwana uyu. Tuesday isati yakwana, operate him the way you do, Holy Spirit. Shandai naye Mwari muzita raJesu. Zvese zvisingaiti paari zvitange kuita nezita raJesu. Ngauwe mucherechedzo wekutenda kwedu patinopedza kutsanya mwana uyu anga ave right, kuti Mwari verugare vatiitire zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Vanhu, endai munonyora mari dzamuri kuda pasi. Don't limit yourself. Vanokwana pama5 digits nyorai. Vanokwana ndo vanozvikwanisa pama5 digits. Kana wangofunga kuti unogumira pa5, ingonyora unodzwana gore rino. Kana uri we6, ingononyora 6 dzako. Kune imwe kembe madzimai andakambonamata inini, ndikati vari vachapa vanhu mari, tikamboitai ma120 tichikwira. The highest paid when I became a pastor here, I think the family was 44, between 44 and 48. But now, zvegumi zvedu zvanaka, mambacho munhu ananga achibvisa ma90, ma80, ma40, ma70. Kune vanototenda izwi iri kai. Kune vamwe vachatotenga helicopter vari pano. Kune vamwe vachatoita zvinhu vari pano. Iwe uchifunga kuti vanhu tauya kuzotamba, isu tiri kutogadzira. Yozvi ndane mafamilies akawanda anodeclare kuti ane more than one house in South Africa.
vamwe vane ma6, vamwe vane ma7, vamwe vane ma8, vamwe vane ma2, vamwe vane ma1. Unofanira kungotenga imba kunge chingwa, kungoifarira sowoti kunge sofa kuti ndoya ndichibvisa mangwana, kwete bhengi. Ngotenga imba kunge TV kuti asi anosaina ari pera apo ngaasaine, ndichaya ndichisaina pangu mangwana. Usikafoneri bhengi ndomunana uri kuitikwa panapa. Amen and amen. Mwari vachitiitira zvakanaka. Vamwe wenyu munombofitwa nemari, gore rino muchawana ma100,000 muaccount, ma500, unenge wava mu6 digits. Handiti ma1 million, 1 million ainyanyi kutyisa kugara naye muaccount mako. Uchimuka weitarisa wodzima foni worara. Wanzwa zvanodaro, unomuka wadzima foni wodi ya10 dzakadaro dzinongotorwa screenshot dzoti futi ndine nyaya woti ga kuna mudaro. Unoziva kuti machechi mazhinji ari kunetsana, ngatirwei, isu pano ngatigadzire mari. Tikagadzira mari ka chechi ino yeRuda potinoka tinogona kutenga guta rino. Mazwa zvanodaro, kurangana kuti street ino ingaisati iri kuita noise. Mai Mukomba Cheto tenga iyo, mai Mugando tenga iyo, iwe Mulambo tenga iyo, iwe Musingo iwe tenga iyo, iwe Musingo dzese dzonguva dzedu maroja edu tikaita noise ari kuitirwa noise nemalandlord avo. Hatisi kutenga dzekugara. Chii chinotinetsa? Tinongobvumirana kuti kubhodi iwe Mulambo tenga iyo, iwe tenga iyo, iwe tenga iyo. Todzitenga dzose dzinedzi, todzivhura magedhi, topaka mota dzedu. Dzimwe yaitodzitenga todziita maguest room. Ndaitozvitaura nevakomana idzo 3 dziri apa tofanira kuita maguest echechi. Mateenagers akauya tongoti house for boys, house for mari kana yawanda vanhu vari kutenga nzou, mari kana yawanda vanhu vari kutenga nyoka, kutotaura pane vanhu kuti I've got the largest python in the world in my park. Nyoka yako kana uchiti kwete yemishonga, yepride. I've got the largest elephant, I've got the largest number of hyenas. Ako mapere ako kwete kuroesa aiwa eupfumi. Andi ukaita game park unoda mahaina kuti areduce maspringbok anowandisa. Murunza nema waterback. Kuti vamasuka mune mombere kupurazi kwenyu, shumba dzangu dzane nzara. Ndo nyaya dzatakuda kutaura nezvadzo. Ndiri Mulambo unewo here hwai dzakawanda, ndinoda kupa shumba dzangu. Kwete kuti ndinoda kuigira mabhonzo ekubika, aiwa ngatikure level 1. Tarisana kuti ndopasvika ipapo. Kana vana vevamwe vakapasvika, nesu tinodini? Tinopasvika. Kutori nevanhu vane nyoka dzavo, kune vanhu vane shumba dzavo, kune vanhu vane nzou dzavo, kune vanhu vane mombe dzavo. Kana yazowanda toitise manhivi. Apa kuti manhivi imbonipawo maki yako ndiende kuimba yako moti mufundisi muchisiyawo yenyu daunogara yenyu yepabeach point kuCape Town. Kungochinjana, chichinyana maki yemba. Ende mba yacho inenge ine zvese. Mibhedha iri horizontal kwete iri arc or what. Mwari verugare vachikudzwa zvichitiitira zvakanaka. This is the dream yatinofanira kuva nayo. Tirege kuitirana makuhwa, tirege kuitirana utsinye, tirege kupedzera nguva, tipedzere nguva pakuropafadzwa. Rumbi uine bhazi rako, toenda naro kupraise team kukemba. Totaura ina sister Rumbi watipe bhazi. Tototora bhazi toenda naro. Unotaura kuti chechi ikanyanya kukomborerwa inobvisirwa zvitaurwa. Murikuona? Yes, vanhu endai kumaholiday kunana USA, kunana America. Gore rino kuti pano paite mari, mota dziri pano dzichachinja, zvimadafi, zvima one door, zvimachi. Ende hapana chinhu chakaipa sekunamata Mwari uchiziva kuti ndine dzimba 15, ndine dzimba 40. Unoziva kuti muridzi akamenzi munhu, munoziva here? Aingoziva kuti ndine pick and pay angu namba chete, asi haazivi kuti aripi. Ndiri kudzida nyasha. Chii chatisina? Mwari tinaye, kutenda tinako. Uya uzopa kunashe. Ipawo semunhu ada kukomborerwa, usadye chegumi.
Jesu akavimbisa Uyai nezvipo nezvegumi zvenyu. Ndine minguva dzose Jesu akavimbisa Ndinemi Jesu akavimbisa Minguva dzose Ishe Jesu akavimbisa minguva dzose Zvinhu zvichanaka Zvinhu zvichanaka Oh, tinaye muchengeti anotichengeta Jesu akanaka Jesu akanaka Jesu akanaka tinaye muchengeti anotichengeta tinokupa tinaye muchengeti anotichengeta tinokupa Oh, tinaye munyaradzi anotinyaradza Jesu akanaka Hallelujah. Hallelujah. This year, don't miss a Sunday service. Encourage each other to come. Muchaona zvichaitwa naMwari. You will see what God is doing panyaya establishment. Vamwe venyu muchatanga kuva nedzimba muma many countries. Vamwe muchapromotwa kumabasa, vamwe muchatanga maindustry. Vamwe unongosimudzirwa. Pamwe pacho kana Mwari vakuita zvinhu havatiudze method, vanongotiudza zvavari kuita. Zvototanga kuita. Kune vapinda nesikwengo yakareba munokukura. Kubva ndichideclare kuti tichapinda mucheche yakanaka. Ndokuva vari kubhodi ndo vanonyatsonzwisisa zvandotaura. Because pamwe pacho togara museru mutobvumirana, wotoona kuti Mwari vazvizadzisa. Easily and smart. First church board yandakave nayo yakaramba pandakati togona kuita 100,000 pamwedzi as tithe. These days inogonongoitwa nemunhu wani pamwe pacho kana zvakanaka. We need to believe in the prophet to get successful. Believe me. Don't go to China kana unobelieve ku Nigeria. Believe me. Sandichikiri. Tenda mantiri inini. Ndiri kutodaro kuti vanhu vari kutosimudzwa nezvimwe zvikomana zvamusingazivi muchaona maisa senge timiro kuchasimudzwa munhu semunhu. Mwari vachitiitira zvakanaka. Pano pachamwiwa tii, pano tete ako haya nandozi inongouya nechimota chayo, vanhu vachibuda vachipiwa nandozi. Mari iripo, vanhu vakomborerwa. Mazoandera mari idini iripo. Zvimwe munhu atodhauta so ina iripo. Vedu ngatitaurirane, vana havaisatombochena kudai, utonyatsoona kuti nyasha dziri kutosimudza vanhu. Tichitanga isu ndichitanga kuita pastor panapa mabhero aitonga. But izvozvizvi mabhero haachatongi.
vanhu vasimudzwa. Mafariro andakaita vamascouti, vanhu vaane capacity yekunotenga hembe nyowani. Woyobva wobvisa futi imwe mari, vatopedza kutenga nyowani. Munoziva kuti mari yamakatenga hembe muna December dzemusi wa3 itori mari yaigonotopa umwe munhu waMwari akatoenda holiday zvakanaka. Vanhu vakaenda vakanotenga hembe kuratidza kuti Mwari ane zvaari kudi, zvaari kuita. Rimwe gore totoda vanhu vanongonotenga mota dzekuunzisa kuappreciation. Yomwe ndoda kuuya nayo musi weappreciation isina number plate, uchitozounza futi imwe mari, mufundisi vachitofara neyawaunza, iwo ine mota yeappreciation. Kutoudza munhu kuti deliver musi ndoda kuzoenda naye kufunction. Kwete one mota dzakalainwa dzekungoya nayo kuappreciation. Toda kuappreciate munhu waMwari tichingonhuwa unyowani. Zvichiita so. Ende ina handizezi kuti vanhu vakatenga mota handizoappreciate kuti no, mari yacho mune muinayo. Muri kutenga hembe wani tichingoenda kuChristmas tichifara. Uchiona kuti vanhu vakachenawo. Ndakabvunzwa nemushumiri zvikanzi, vanoiwanepi mari vanhu? Ndikati ndakadeclare kuti vanhu ngavaite mari. Ende ndichiri kudzokorora zvevanhu ngavaite chi mari. Kamira pawardrobe so ita confusion yekuti ndopfeka ipi musi weSunday dziripo. Confusion yemotikari. Unoziva izvozvi kune dzimwe dzimba dzatotanga kuita inonzi positive problem yeparking kudzimba. Daidzira kuti iwe iwe unoziva handizvifariri zvongopaka mota yako mumashure mangu kakupopota kenyasha so kane zvakanoita so waputsa girazi rangu. Aiwa, popoteranai zvinhu zvine musoro, nyasha dzikawanda, nyaya dzacho dzochinja. Muri kunyanira moyo, uine vasikana vako 3, mota dzavo zvikuru zvacho zvine mota. Vasikana kana makurara murare mabvisa mota dzenyu kumashure kwayangu ndomukira. Kwete kuti nhongai magirazi apange pane kamwe kanyasha kanofana imbopinda ropa rako ngaripinde muflow yenyasha kuti izvi zvinhu zviri kutaurwa nemunhu waMwari zvinoita. Pari kuchata vana vedu. Kwete kuti nemukono wangu we20,000 mwana achichata anongonzi makiyemba ba, makiyemota ba, wedha mukomana kana musikana tangiro apo. Kwese kuswera muchikwesha mukwasha muchinegotera $5 yendiro. Magunda be serious. Mukwasha asi kupinda mumusha aramba 20 isu tiri ane 5 munyaya wombofamba. Mukwasha anongouya murume watadiwa masiku ngoti une mari iyo nzisa mundiromo. Wakomana gochainyama. Motozoiverengawo papaya. Inongo une mari ingotransfer yamuinayo zvikuswera muchiita matare zviya zvimwe dzacho itsika dzeurombo. Ngatibvei patsika dzeurombo. Manzwa zvinozera moyo bari kuroorwa munongoti mukwasha une mari. Baba tata batanzai akati waita ita transfer. Aita isa chipepa chacho mungati tware. Obva vatodya yakadarika yawauya nayo, mwana wako anoenda akaropafadzwa aine makomborero. Kwete kuuza ndakakuroora, ndakakuroora ne$10 here. Ngatibudei pamasystems eurombo tiitirwe nyasha, handizvo here? Tiitirwe chi nyasha. Unomona munhu akanonoorora Shanona angada kundipa mari kuti ndifare. Ndoda kuti wagadzirira chimba nechimotikari. Vakomana tangira kana asina mukwasha wacho achangobva kuchikoro anongoti iwe yako makiyaya farai uyai weekend tifare. Pane kamwe kakukomborerwa. Imi ndaombobvunza vanhu ndikuba kuti mwana waBill Gates anoroorwa nemari. Anoroorwa nemari. Ngatimbotaurei vanhu vese vane mari vese anoroorwa nemari. Komborerwa naMwari kudarika level yepfuma. Mazva ndera ngokomborerwa naMwari kudarika tumwe tutsika tusina nebasa rese. Baba ndokutendai nekereke yamandipa. Vese vanorwara ngavapore. Zvipo nezvegumi zvavaunzwa zviropafadzwe nemi. Gore rino Mwari, let them be established in knowing you, resulting in financial establishment. Pavari kupinda muguta, nyasha nesimba renyu Mwari zviburukire pamusoro pavo. Patiri kupfuurira mberi nekutsanya, mutikomborere muzita raJesu. Amen. Handina kuti muri kupfuurira kumberi nekutsanya izvezvi. Ndiri kureva mangwana. Izvezvi kana tabva pano, nhasi kune nyama, kune koko, kune Fanta,
kune juice ana hakuna mangwana nyama nejuice zviriko after 5 mangwana hatisangani pano, ngatisanganei online na 12 usiku. Hazvina ndizvo zvakatinakira izvozvo handiti. Saka mangwana hatisangani pano, tosangana online na 12. Chipiri tosangana pano na 5. Chitatu online na 12. Thursday tosangana pano nenguva dzani dza 5. Friday hatisangani pano, tosangana online na 12. Saturday tosangana pano na 4. Zvakatinakira handiti. Saka during the week tikungoya pano mazuva mangani maviri, Tuesday ne Thursday ndo mazuva atisi kudya futi chii nyama. Mamwe esa tinobreka anytime after 4 kumba, asi manheru let's log in. Ingotsvagawo data iya yawaifana kukwirisa